The Trabablas interchange iri kuonekwa the ruling party ZANU-PF ichionekwa kunzi aiwa vakomana vakaita unyanzvi. Panguva ino tiona macritics achicriticize kuti aiwa these engineers havanyatsi kuita havanyatsi kupenengura nomazvo and pane marisks ekuti kana kuchinge kwanaya that Trabablas interchange inogona kuflooda. Saka ndapinda pamashoko nemapictures ari kushiyiwa panapa nevakomana veZim-I vanofambira nhau vachianalyza zvinenge zvichiitika munyika yeZimbabwe. Ndoti wasubscribe walike watomba bell icon. Panapa tiipinda muZim-I vanoposta mapictures amuri kuona avo this interchange. Panapa pobudanyira achiti what will you do then when rain fills Trabablas dam walls? How will the pillars of sand be protected? CAI imaging. Did EMA, Environment Management Agency, approve these pillars of sand or mud? Which university did this Trabablas engineer who is destroying the world's largest tobacco auction floor attend? Anobva abuda achitega vanani kumangwana aiwa nana Jamwanda wamuri kuona mutauro wemutungamiri wenyika vanacho charamba achibvunza achiti aiwa according to this AI image ravaya vakanogadzira vachiti drainage yepo paTrabablas haizi properly made, hanasi kugadzirwa zvakanaka. Panguva ino vari kuita mashoko achiti according to this AI image iri kunyatsa kuprova kuti kana uchinge kwazonaya kuita maheavy rains toziva kuti nyika yeZimbabwe nguva inoyi past years mvura inonyatsa kunaya zvakanaka. Chimboimaginai mvura ikafila mabodies that Trabablas interchange kana mavhu. Panapa vari kuchiti tichanyatsa kuona kuti these engineers ndopo vachaputwa wrong kuti work yavakaita kunyange vanhu vachiva nema-allegations ecorruption vachiti vakomana mari yakashandapo paTrabablas nezvatinokombera nedzimwe nyika zvinonyatsa kuratidza kuti aiwa kwajewa mari. Mashoko apinda panguva ine vanhu vari kuti aiwa let us wait for the rain season chikwadi chibude pachena. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Nakume section medu mafungiro enyu. Subscribe walike chatomba bell icon.